Panguva ino mutungamiri wenyika yeZimbabwe President Emmerson Mnangagwa waya vachiriseva ma-attacks, vanhu vachiratidza kuti havasi kufara the leadership pamwe chete the treatment iri kuitiwa the most respected people, ma-army officers enyika yedu echizvarwa chenyika yeZimbabwe. Panguva ino kuonekwa kunzi some of the people who are linked vanyazozivikanwa kunzi the foot close ties the president vaita sana kuikinonchivayo iko zviri kuitika nyika yeZimbabwe nema-actions avari kuita ari kunyatsokuexposa kuti the current leadership is crooked. Don't forget subscribe or like on the bell icon. President until 2030 orotya zvakanaka mbanyora chiti Emmerson Mnangagwa must stop abusing our soldiers. It is an insult that Wikinonchivayo can give his son $40,000 for a birthday gift, while our dedicated senior army officers are paid peanuts. Our military deserves dignity and fair wages, not systemic neglect. No to ED 2030. Rema developments are panguva ino kuchonekwa kunzi this is set any officers panguva inoonekwa kunzi vanoreceiva mari awa dzinenge dzisingavafadzi. Maybe there might be eco cash or even an equivalent yema-US dollars. Ari panguva ino kuchonekwa kunzi vanhu vakaita sena Wikinonchivayo vanyatsozivikanwa kunzi vari malinks the government, and these are ZANU-PF members. They can walk freely. Panguva inoi they can go to any bank and withdraw as much money as they can. Ari ma-US dollars, not ma-Zimbabwean dollars kana our own currency, the ZIG. Chitiko panguva ino chinoonekwa kunzi this is an insult. Everyone is fighting for a decent salary, especially at least akareceivawo mari ma-US dollars iri mari dzaireceiviwa kare kuma 2016 semadhimandiro avanosingoita. Penya kumasection medu zvafundo muri kudi pamusoro pechiriko ichi. Musangana subscribe or like achiri on the bell icon.